hazvina kumira mushe kumusoro uko. Nhau dziri kutsviridza right now dziri kutaurwa nyika yeZimbabwe inhau dziri kuonekwa kunzi kana dziri dzekumilitary, nhau dzekustate security kana nhau dzana Tagwirei dzehupresidency. Sandambira mashoko anonyatsokuratidza kuti panguva inoi aiwa nyika yeZimbabwe vanhu vanyatsokuona kuti the regime is not desperate. Zvayakuita yakuda kunyatsokuita final touches ekuti even the Zimbabwean leader akazoti aiwa ndakuda kunozorora anyatsokuziva kuti his family nezvimwe zvigananda zvese zvinosara zviri safe. Sandapinda mashoko abanyirwa panapa panobva subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa mukozi wanotanga wabuda wachiposta aiwa Major General Walter Tafumanei vachiti Major General Walter Tafumanei, the newly appointed Army Chief of Staff, former CIO Deputy Boss, and the first National Coordinator, a holder of several academic qualifications, including a Masters of Science in International Relations and a Masters of Business Administration, former Permanent Secretary, Ministry of War Veterans. Ndomashoko anonyorwa nekozwa panapa vanouya vachinyorawo pamusoro penhau dzana Tagwirei. Toona kuti Chamisa Siloya Tabani Mpofu anobuda nyora achiti wow, it's totally ununderstandable that Tagwirei's business startup figures fluctuate wildly between 7,500 and 21,000 euros. I mean, who needs consistency when you are speaking different languages to different crowds and wearing different robes? It's not like it's a huge discrepancy or anything. Ndomashoko ari kuonekwa kunzi aiwa vari kuuya vachiataka zvigananda izvi kubva aiwa kunana Walter Tafumanei vari kuonekwa kunzi these guys vanozivikanwa kuti vakaintimidata vanhu pama2023 polls. Navo vana zvigananda vana kuda Tagwirei, they are now mobilizing and rising up to presidency. Vanhu zvavanyatsokuonekwa kunzi aiwa our country could be left plundered. Pinai kumaisection medu mutidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai kumaisection medu, subscribe or like, chat on the bell icon.